Moroi veruzhinji woye, kusangana kwatiri kuita nhasi rari rimwe zuva. Tichiri kwakare kuchimhanda uko kwaitikawo imwe nyaya zvakare iri kushungurudza vananyakupara vacho, vananyakupara vemhosva vari kuti aiwaka madirei kudaro. Tiri kutaura nhau yemwanakomana akazvisungirira, azvisungirira kudaro. Mhepo yakazotanga kubata pane mumwe mwana ichitaura kuti hembe dzangu dzakasara kunze, nekuti paakafa kudaro hembe dzake dzese dzakafushirwa muguva. Pane dzimwe dzakasara, naizvozvo aitaura kuti aiwaka, ndiri kuda dzimwe hembe dzangu dzakasara, uyezve makandifushira ndine mari muhomwe, torai mariyo munopa mama wangu, torai foni munopa mama, zvese zvainzi zvanga zviri muguva imomo. Naizvozvoka mhepo iyi kuti izadzikiswe kazvayaida, vabereki vakaita saizvozvo. Pakunotora zvinhu muguva ndipo pakuiparamura, havana kunge vawirirana namambo. Naizvozvo ndipo pakatangira nhau yacho yazobva kuti iye zvinezvo vamwe vari kutoita community service, kutaura kuno kwatiri kuita vasungiswa kumapurisa loss after loss, waruza mwana wakuru wa community service, mombe 8 dziri kudikanwa kwamambo, zvakaoma vedwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Farirai chirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi. Muupenyu tinosangana matambudziko akasiyana siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjodzi. Nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira, batai Andrew Neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai. Vadikani vedu varara, maiona here Drewmas media ine dzidziso murondoro upenyu, mamuona here. Kwazai mhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Ranganai Magara, ndinogara kumushinga kuchimhanda, kuvhireji rwakamukuyu, redimeni Chimhanda chifirusambo. Panyaya yomukomana akazvisungirira, isisu ndinongoti inini pache zvangu akazvisungirira ndisipo. Pandakazosvikawo ndakaona mukomana anga aiswa kumochari. Tiri kumochari, tasvikawo isisu ikoko kumochari rizuva rokuiga mukomana uyu. Pazuva rokuiga remukomana takaenda kumuiga pamwe chete nenhumbi dzake, dzimwe dzanga dzisipo. Dzikazowanika mumashure mukusumuka kwemhepo yakaitika ichibata pamukomo wake. Mhepo iyi payakasumuka ichibata kumukomana wake, yakataura zvenhumbi dzakaita sei dzakasara, nokuti nefoni zvese zvinhu izvozvo zvikataura. Mhepo iyi paitaura zvinhu zvacho pese paiti zvakati zviripo, pakati zviripo, zvese zvaita sei zvaiwanika, zvese zvaiwanikwa zvinhu zvacho izvozvo. Tikazonzwa mukufamba kwazvo mhepo iyi ichiripo, tichibvunza pano zvinhu zvakanga zvasara, takazvita sei, takazviwana
takazwana tagara tiri pakati pokuti tifambe tiri pakufambira kuti tinzwe kuti mukomana uyu kuzvisungira akazvisungirira sei. Tikanga tangonzwawo mashoko akawanda achibva muvanhu asiri yekubva kumhepo yakunyepwa nevanhu yakungotaurwa wano pasiri ripo. Hanzi mhepo yaitaura kuti nhingi ndiye akandiuraya. Aiwa, mhepo haina kutaura kuti nhingi ndiye akandiuraya, haina. Ikangoti inini pano zvinhu zvangu zvasara kubva nhumbi, mafoni, nhumbi nemafoni ndo zvinhu zvatikanyanya kuwana nechitupa chakanga chashayika chakawanikwa kwanga achigara. Angati aroora here mushakabvu? Mushakabvu anga asati anga achiri mukomana. Chii chikonzero chakaita kuti azvisungirire? Hanzi akazvisungirira? Akazvisungirira chokwadi ichocho, asi kuti tizive kuti chikakonzesa kuti azvisungirire pari zvino hatisati tanyatsochiwana. Pane imwe pati hamusina kutitsanangura zvakare zvakaitika ipapo kuti azonzi awanikwa akazvisungirira. Tanzonzi imba yakatsva, madetails ese hamuna kutipa, tichida kuti munyatsotitsanangura kuti. Alright. Ipapo panyaya yeimba kuti azoenda kuzvisungira akasiya apisa imba. Mukomana akasiya apisa imba. Nanhasi imba yacho iripo. Akapisa yacho. Apisa imba vanhu ini ndakazoita zvekuzotsanangurira nokuti ndanga ndisipo. Ndakazoita zvekutsanangurira kuti mukomana akasvika kumanheru kumba kwababa munini wake, ngokuti kwababa wake ndokwakasvika ikoko, akatotandira ikoko. Atandira ikoko vati ndakuenda kunorara kumazuva ese anga asingarari kupi kumba kwacho achinga chirara kwayo kubasa kwaiita sei kwaigara ndokwairara. Akazouya mukomana uyu asvika. Aita basa rei? Mukomana aitengesa mushopu. Aitengesa mushopu. Shopu yachero? Shopu yacho iri pano paChimhanda kwachiputura. Okay. Endera yenyu mberi. Mukomana ndikuenda pamhepo chavaikuita kunge chidimbu. Pamhepo tiri pakati pokuti tikabva kuwiga kumukomana kuseni tinokwanisa kuenda kutarisa, ndo zvinongoita vanhu vese. Tikaenda kuseni tikatarisa tikadzoka ndopakatanga kubata mhepo yanga ndopaikatanga kubata ipapo. Ikabata taenda kumuti wakanga akazvisungirira takuita achiwana chatinoita kuno kuti zviri munhu akazvisungirira muti wacho unokwanisa kuita sei kutemwa ugoborwa upiswa kuitira kuti pakazoita kuti tirege kutema muti iyoyo. Muti iyoyo ukafunda ndochiwanhu chedu ichocho ukafunda, mhepo iyo haiperi, inoramba iriyo mhepo yokuti dzinza racho takungoita kunge kuzvisungirira. Takuita kunge tikuita sei tikuzvisungirira. Ndopayakataura mhepo iyo tiri pakati pokupisa, ndopakakwanisa kubata mhepo iyo achitendera mukomana anga ane mhepo iyo achitendera achiti foni yangu, hembe dzangu, zvinhu zvangu zvikasara. Saka ndobva zvangoita sei tichangokumbirirawo kuti taura hapana kana chakataurwa nemhepo iyo. Ndobva tazobva koko tasvika kumba. Tisati tasvika kumba nedivi iro rakanga mhanyana rachizvisungirira iro. Tisati tasvika mukomana abatwa nemhepo iyoyo akabva kumhanya kuenda kumba kwacho ikoko. Tiri kubva kupi kumuti kwacho, akamhanya akaenda ikoko. Vanhu vese tikangoti musiyei, vanhu vese vatangoti musiyei. Vanhu vanga vari wakamumhanyira, wakanga asara kumba akamumhanyira, ndobva wasvikawo ndobva wamubata. Ndobva tangoti ndiani angakwanisawo kuno maprofita wangu asakaita sei kushandira zvinhu izvi sezvo tichiri kuchema tisamhanyidzane nezvizvizvi. Ndopakakwanisa maprofita angu yakangowandawo umwe ari apa tikakwanisa kuti tidzikamise mhepo iyo. Ndokumadzikamira akazoita mhepo yacho. Nanhasi tichinayo, hatidi kunyepa, tichinayo nokuti mukomana wacho zvikangomubata hapana chati chabuda apa. Mwana wangu inini zvokuti inini handirari, nditorara kana auya. Kana asati auya handirari, nokuti kana usiku nogona kungoshedzwa kuti mwana wenyu kunoku ndakufonera, mwana wenyu kunoku
Chirota ramba chibatwa nemhepo iyo. Akubatwa nemhepo iyo hapana chati chabuda. Asi zvichireva kuti mufi haasi kufara kana mafiro ake. Zvikutoreva kuti mufi haasi kufara mafiro ake. Nesu tese isusu hatisi kufara nemafiro ake tamwana iye. Saka zvichireva kuti isusu tinogona kuti akazvisungirira but asina kuzvisungirira. Isusu tongoti so munhu watisiri kuona toti sisi akazvisungirira. Dadi Magara ndipano paChimhanda Rushinga ndisekuru wemufi. Pakasvika mwana achibva kubasa kwaakabva paChimhanda mutownship ndopaAkanzi aenda kwabaonini wake anova Owen Magara ndokwakatandara akazoonekana uya kunorara kumba kwake. Akasvika unorara kumba kwake kuna mai wake. Saka kutaura kwa Owen ari kuti iye akazomutswa namai guru wake kuti imba yairi kubvira yatosangana asi mukomana havasi kumuona. Saka ndopa wakatanga Owen kutsvaga kuti mwana aenda kupi. I think it was around kuma 3-4 kwakuchena. Saka wadaro ndopa wakazoti kutsvaga wangawane munhu kwakedza kwakutenderera ndopa wakaona tsoka dzaibva nopamba dzichimhanya dzakanaka kumabvazuva ndokutanga kuteera tsoka iyayi ndokusvika akazvihenga pamuti nebhandi rake romuchiuno ndoraakazvisungirira namo. Saka vanhu ndopa wakadedza mapurisa paChimhanda pabhesi. Mapurisa vakatora munhu akati atisudugurei vakaenda naye postmortem pahospital vakakonfirma kuti kuzvisungira kwaaita. Tadaro takazonoradzika mwana mangwana acho. Hembe dzake pachivanhu chetoti hembe kana munhu azvisungirira anowigwa nehembe dzake dzese, especially nhumbi dzokupfeka panyama ndo dzaanowigwa nadzo dzese. Saka tawiga ipapo pakasara dzimwe dzisati dzawanikwa. Ndobva tamuradzika. Tabva ikoko mangwana acho tabva kunotarisa kumarinda sechiwanhu chedu kuti munhu kana uchingwa nozonotarisa mangwana acho kuno kuti nguva rinenge rakachena here. Tasvikapo takaona shwa pakanga patsikwa-tsikwawo nemombe tikazongokongurira kuti imombe. Tikaona pane kachipenetiwo kakangodonhawo ipapo. Saka zvakangorezawo maeyebrows evanhu vakati wande kuti maybe hatisi kuziva kuti chii chikonzero chokuti munhu aita sei azvisungirira. Tadzokako ndokuenda kumuti kwakazvisungirira mukomana tina madzisahwira edu tikati sahwira tema muti uyu ndokutema muti ukadonha ndokubva tadambura mapisi ndokuunganidza pachinhu chacho ndokuvesa moto ipapo. Tavesa moto mwana wake ranga uyu Klaus ndopaakatanga kupoterwa nemhepo yomukomana yokufa uyu achita unga ari kutaura naye pai ipapo. Kanzi mati chiri papi? Naipo wati chiri papi chinhu changu? Foni yangu tsamba. Handizi kuzviona ini saka akutenderera moto uyu. Pesera tautomubata kutanga punzikire chimoto. Tapedza paya ndobva takazodzokera kumba. Tikazotanga mai kugara matare semhuri. Tikazotanga kufamba tichitsvaga kuti chingave chikonzero chaita kuti mukomana azviuraya chii. Zvatisati tawana the clear picture yacho kuti akazviuraya nei. Zvataurwa nomukomana wekuti nanhasi mwana mhope haisati yapera iri kungobata. Asi sekufunga kwenyu sekuru chii chikonzero chakaita kuti azviuraya? Ndokunge akazviuraya kana kuti imi munofungidza kuti akazviuraya here? Iya, tikufungidza kuti akazviuraya because isisu mumhuri kwedu hazvisati zvamboitika and history yekumhuri kwedu hatisati tamboona munhu akazvisungirira. Ndokutanga kwefish nature kuitika sinhu saizvozvo. Ndo maamiro azvikaita. Saka
tazoti takuda kuita nyaradzo dzake kana kuvakira guwa, hembe dzakasara dzidzi dzaigara dzichitaura nezvadzo. Saka musi watavakira guwa rake, ndatina mapostori anga tinayo ipapo, muprista wamamba anga aripo, ndo pakafukunurwa guwa kuti tiise chii, hembe dzikasara dzidzi dzaitaurwa kuti ndikuda hembe dzangu. Pakafukurwa pakadai almost ma 70 meters, I mean centimeters of some sort, ndokudzorera hembe dziya kuisa hembe dziya dzadziripo. No dzimwe dzaifungidzwa kuti dzingadai dzikaenda dzine mari, kuti papa sina kana mari yanga iripo. Waiti iyo sunungura hembe dzangu, ndikasungwa pai hembe dzadzikaiswa mumabhegi dzivhurwe nemutsaga, dzadzikaiswa mutsaga kuti dzivhurwe, musadzisunge. Ndo zvakaitwa izvozvo, tobva tadzibvisa ipapo ndokudziita 1 by 1, iyi apa ndobva tadzora pamwe chete. Hakuna kumbofukunurwa zvokusvika pakunobata munhu. Zvoenzanzi mhepo yaitaura kuti musatyenyu kufukunura, muri kufunga kuti pamwe ndashata. Hakuna zvakadaro. Ende papa sina kana mari yokuti kunzi kune mari. Mari ikawanika muhembe yanga yakapfeka, musi waazvisungirira yakatorwa, dhora rakatorwa naSavira. Ndinonzi Owen Magara, baba munini wa Paul Magara. Paul Magara anondirwadza zvakaita. Ndikuti Paul zvakaita, nditi Paul akabva basa kwake akauya pambo pangu kumanheru, ndikamuona ndikatandira naye kumanheru, akandiita itinoba muenda ake nondi unorara. Anditi Paul Magara akaenda kuma, ndikati anoona ndoro nomwana makusiya. Anditi saka Paul zvakazongonesa inini usiku, kutomuswa nani nadzimai angu kuti nomusa kuti chaitinomuka mukaimuye muone zvichida kugomba uku. Anditi but ndakamuka usiku, ndakaendako ndikasvika ndikandomuona imba iri kubvira, ndikatanga kutaisa mumba, ndikajunga nezvimuti, ndikafunza po pamwe dzimwe dzingadisa asvira mumba, itipo hana asvira mumba. Taparara paipai tikutobvutira kuti anomumba hamuna munhu anosvira mumba anokuvhura kwaari. Anditi ipapo manje handiti ndopataipa tatiti ndikati anda kugeza ndiende kubasa. Pakaenda kubasa handiti changoisa bhaketi tangu kudai sondokandishedza no uyai kuno muone tsoka dzaPaul kwari yenana. Akatanga kutedza Paul tikamudai kusvika tuone Akazvisungirira. Asi zero dzave aifamba arega. Aiwa tori tsoka taingoona wani tsoka chitedu tatangoona yake iyi, tikatoona Paul akatozvisungirira. Patikati kondeibvi, saka zvodaro manje handiti tobva tobva tanobva vachidzwa polisi ndobva yasvika yamusechi, ndobva yamuwana aine dhora angatori munhu. Handiti asechi wadaro pouyewe kupata vati tikati polisi ndobva vatakura munhu nengoro, vatinomuisa kuuya naye pahospital. Svika Paul ndobva ati mangwana achi Paul ari kunowiga, musi wakawiga Paul dzimwe hembe dzake dzanga dzitori kunze, nekuti semunhu anga asikagari aiva anoshamwari dzake dzakawanda, saka dzimwe hembe dzake dzadziri muwani. Saka tawiga Paul kudaro handiti
pakawane kuhakira kwakaita mukomana aiwa aripo mukomana hakira uyo handiti anova ndiye mwana wablaza anonzi Kraus saka hakira achingoti raitino zvinhu zvangu zvinhu zvangu saka pazoya foni nedzimwe hembe saka ipano pakuzoti tisisu takaenda nowakirira musoko unowakirira poti newomasoo echechi andii ndopata vata tikaitano tine dzimwe hembe dzimwe dzake dziye dzakasara dzatoda kuti tiise paifuti muguva umu sezvo hadzigoye munhu andii saka uyu muputisa wamamba akanga aripo nokuti muputisa wamamba tikatomusvikira atoipo paguva kutara taima tikasvika tamusvikira aripo handiti ndopata vatanzi tanga kuita sei kuwakirira kuita madhirayi saka isusu tikabva tati kumakuseni amai vacho vakabva vatanga kuchema handiti nokuti tikata kuwakirira vachitira inohembo mira titange tati tatafambira daya no mira yenyu titange tati saka pamuwakirira kwatikaita isusu handiti kufunga takangochera takangofungura bhiji handiti ngoti tingoita sei tiwanikisa hembe dzedzi dzikanga dzasara dzedzi saka pakufungura bhiji ndipakuti tiwanikisa hembe dzikanga dzasara dzedzi ndobva tafutsira vatapedza ndobva tawakirira guwareri tawakirira guwareri mupurisa wamambo uyu akabva aenda tobva aenda unoudza mambo Chimhanda kuti aino vanhu vaya vafukura munhu wamusechi zvinova zvisiri kuti anga kutora zvisiri vanhu vaya vasecha po chajaira kuda kuba ndobva waenda kunosvika unonodikina yadaro handiti tikati uyu mambo uyu ndokubva achienda kunoenda kumhangara kunyaya iye kuna chifu Sambo kunobviraitino vakomana vakafukura munhu vakaita se vakamusecha handiti takaenda kwamambo Sambo tasvika kwamambo Sambo isisu tikasvika tikanonzira inoimi makasecha munhu tikatinoisa tinosecha munhu atambofukura zvokusvika pane munhu takafukura zvokuisa zvinhu pai muguva zvokuti tiise dzimwe hembe dzikanza sawa nokusurugura dzimwe hembe dzikasungwa dzikaiswa muzvimasaka handiti ndo zvatakaita ndo zvatikaita zvanzaakana makasurugura chi makafukura munhu hazviiti tikutoziva kuti makafukura munhu makamutorera chi $300 zvinova siriri zvekuti takatora munhu $300 zvizvounyeba zvaikutaura apo noratiwa mwana wakanga utati anzi aurayiwa mombe dzake nasekuru wake ndiwamuna mombe zvinova siriri izvo futi zvongonyeba zvega zvekuti zvaingotaura nevanhu saka yadaro isisu handiti tikabva taenda kwamambo Sambo tasvika kwamambo Sambo ndopa tikabva tisobva tatanga kutongwa nyaya iye ndopa tikati no isisu nyaya iri kutaurwa iyi kai isi hatizivi nyaya atoziva isi toziva nyaya yekuti isisu takafukura tikaita si tikasudugura hembe dzake dzadziri mumasaga tikafutsira futi dzimwe hembe dzimwe dzake dzadziri kunze kudzika dzasara ndozvatoziva chiti ndozvatikaitwa naSambo zvanza amayanzi makafukura chi munhu handiti tikati horaizwa naSambo zvanza akara makafukura munhu imimi zvamoshita imi handitika motongobhadhara iwewe wobhadhara mombe 4 kurevera inini mukomana wonzi chibhadhara mombe 4 kurevera blazi hanzi ndokuti makafukura muri wavanga muripo 2 hanzi makaenda makuwa usiku kuenda unofukura chi kwaiko zvinovasiriri zvakuti tikati ndatino mapostori tatoenda kutenda kuzonowakirira kireti asati apera handitimo zvokuti izvozvi kireti yacho handitika yainzi kuda kuti iswe chi matombo izoiswa muchinji kwamhene muchinji kwavo yekuchechi kwavo hanasi izvozvo asi zvatombopera izvozvo zvasi zvatomboita saka tiri mukudaro izvozvi isisu tiri kumba uko handitika tabva kwatiSambokeke isisi tikabva taramba kusaina mapepa yaya yanga tisainai kuti nokuti munzi mune mhosva ndobva taramba tikati no isati tisaina mapepa nokuti isati na mhosva tinanga tasuza izvatikaita zvanzana ndobva atidzingidza chifu Sambo iye ndobva tauya ko ndobva tagara tiri kumba uko tagara tiri kumba ndobva azotuma zvikonzi zvake chifu Sambo
akatuma zvikonzi zvake zvinova zvikauya zvikasvika kumba kwangu zvasvika kumba kwangu handiti zvikonzi izvezvo zvikasvika nodi ndobva tatombotanga kutonetsana nawo tikati anozwa nzi mutawira chimombe chichichichi dzimombe dzamukatongwa nalusambo tikati mombe dzatatongwa nalusambo ndedzei dzokudii dzokubhadhira mhosva ipi mhosva yekufa kwaita mwana here ndo mhosva yatikubhadharira zvikanzi muno mhosva yemunzi makafukura mwana mukanomudei tikati akakuudza izvi zvakazviona ndiani audhira nemako handiti maona akazviona ndiani wechechi wakanga waripo wese izvozvo tikarekada kuti tiwatore izvozvo wechechi tichiso ndo zvikaita kuti munhu akafukwa munhu anga ane mwedzi awigwa ndopatikaenda kunovakirira guva iroro tikati shwashwa tinganofukure guva iroro shwashwa munhu ane mwedzi awigwa tichifukura kubudisa munhu kunze tichimusecha mari tichimutora 300 tinenge tichide chii azarira ripo paya right tikati alright ndobva tanetsana nawo kuti polisi ikoyo kwachifiru sambo tanetsana nepolisi kwachifiru sambo polisi iyi ndobva ndangobuda obva ndasiya ndobva ndadii ndokubva ndauya kuno kubasa kwangu ndobva ndangosiya vari ikoko handiti ndikati right no nyaya iripo handiti inini mombe dzangu siyana nadzo dzichimo mudanga adzimangu kwavhura mombe ndobva waenda kumafuru kunofudza mombe wavhura mombe ndobva waenda kunofudza mombe ndobva wandifonera zvikanzi no kunoko handitika nyaya iripo mimi handitika mombe dzaita si dzatoriwa ndatoriwa mombe kuto kumafuro kunoko tikati ndiani atora zvikanzi iwo vaiva vanhu vamasiya vari kukumba iwewe nokuti wazinge waenda kwabakira ndobva wadzoka kuya musango kuya zvinonditsvaga ndobva wasvika vadi ndobva wanditora mombe dzese indoba ndikabva ndamhanya nekuku ndikagura ndikatobvunza tikati ko waenda nekuku zvikanzi waenda nekuku wakananga kuenda kwachief kwaHedman Chimhanda tikati alright ndobva ndaenda ndichingosvika padanga kwaHedman Chimhanda iwo wachipedza kuvhara padanga ndobva ndasvika ndobva ndavhura chii padanga paive ndobva ndatora chii vachitina mombe dzangu ndobva ndadzoka nadzo handiti zvadaro Hedman Chimhanda ndobakavhata ano nokuda kuti iye ari kuda kuti adye chete adye upfumi hwedu chete ndo zvari kuda chete zvisiri padambudziko tichiri paproblem Hedman Chimhanda ndobakati ano kuti awane kutora upfumi hwaangaiti sei ndopakavhaira kwakumhangara kupolisi ndobva yatisunga ndobva taenda kupolisi kuti chii tikagara 4 days tikazaridi rechi 5 ndobva tazenda tikazonosvika tikazonodi kudarweni darweni ndobva tikasvika tobva ndakunzi ano mima chimbodzokerai kumba sanhasi mozo yamusi wakati ndobva tadzoka ndofunga takaita 4 times tichienda kudarweni rechi 5 mwana mwezi so ndopakazotongwa nyaya iyoyo muchiro mungu wari kutongoenda vachingoti right no imimi mudzi makafukura munhu rechi 5 mwana mwezi ndopakatongwa nyaya ndobva yanzi ano imimi mune mhosva yaminayo ndobva taudzwa tisu manje no munhu mhosva yaminayo ndeyekuti imimi kunzi makanyozera dare ramambo pakuti mambo akanga akutonga imimi achiti imi auda kutora mombe 8 handiti maona saka ndo mhosva yaminayo ndosaka ikozvomukuona ikozvoti kana izvo nanhasi sepapa kutosenza kwanga ndoti handitika ndipabasa kutosenza nhasi namangwana kubva Monday to Friday handisenzi nenditori community service ndikutopika pikira mwana wangu akafa futi pamusoro pamashoko ngoudzwa zvekuti munhu aingoudzwa zvinhu zvisiri dizvo zvinova zvizvi zvemanyepo sai nditongoti ano ini ndongopikira mwana wangu iyo ndakutongoti mwana wangu hamino kwaurudza wakaita iwe vandiri wakavhiringa zvekuti kana kufamba handichatokwanisa kufamba zvekuti kana kufamba handishakwanisa kana kufamba kuti tifambire nyaya yemwana yeyo takutotya nokuti tikazofambira mwana yeyo kuti dambudziko yeyo ripereka iri kutoita mhosva kubva kuna Hedman Chimhanda nokuti Hedman Chimhanda yeyo nanhasi akatova akatoti nesu tekiteki haagari kure togara naye togara kuarea kumwe chete tikazoti pano chatikatadzirana here naye atiudze kusvika tisunga izvozvi nanhasi
kumalinda kwashe izvo takatonzi imi hamuchatosvika kumalinda kwashe koko hamene kuti toita sei panyaya yekuti mwana tipedze kuvakirira tifambire nyaya dzashe dzedzo izvo tamira kufamba tinobata sei kuti mwana akazvisungirira nemhaka yei chikonzero chacho hatichaziva kuti chachiwana kubva kupi nekuti tagara tadzvinyirwa kutara kuti tisafambe nokuti iye hedimeni yakabva azotaura achitishedzera zvikatoitika zvikatowanda zvokuti tikada kutsanangura zvakawanda zvakaitika munomuka tikatozomboita kunge kakushedziwa kunzi uyai kunoko mese wedzinza ndokuenda wedzinza tiende ikoko wedzinza kusvika wedzinza inini hana kwasa kuenda nokuti sista irwadzikana mushure mukunge tanga tatonzwa kuti ndimi mukuendwa nyaya idzodzo asi zviwa ndo zvazobuda nyaya yacho iyoyo kuti ndimi amukagarirwa nyaya idzodzo mukuda kutoriwa chite pfumi maererano nokufa kumwana wenyu. Ko mushure mekunge zvaitika zvakadaro handiti headman Chimhanda ari pasi pachifani Rusambo makaenda here kunotaura kuna chief Rusambo pakuakirira kuti ndo zvaakuitika kuno kuti tikuripisirwa nyaya yakadai so ndokwakatenda kwa chief Rusambo Chimhanda ndiye akatenda kwa chief Rusambo wachiyeni chief Rusambo achitenda kuno mumangala ndobva tatutumira zvisamba zvezvimasamoni zvokusungwa zvokunzi retinota kusungai tichisungiwa nyaya idzodzo tikati kuenda kwa chief Rusambo kwachiko ndokwatakachajwa mombe 8 pamombe 8 papo ndopatakaramba tikati hazvidaro manje pamwana wedu tochajirwa mombe 8 hazviite patangogara kusvika wazosimudzira nyaya yoipi iyoyo kuti wazosvika panyaya yekuti tizosvika kuenda kumapurisa takakugara kumamukoko hameno muchine mashoko ekuwedzera asi anokuti inini handiziva kuti kana ariti ndo matongerwo akiitwa kuti madzimambo ndo akutonga achitonga matongero akadaro iye handitika tongoti ano enderai mberi nokutonga matongero iyeyo ichidzvinyiri cheicho noti hamungati tofirwa tobva tanzi takuurayai futi tichira kuti tafa kangani mwana ari kuhakira ndamudambudziko inini futi ndini damudambudziko ndafirwa ndini damudambudziko vanohakira mweya wacho tisu totsvaka kangani kwamambo tikudiwa kuti akudiwa futi kupolisi toita zvingani ameno kuti toita sei tongoti kana matongero avari kuita yayo aiwa ngavatonge vachiita zvavari kuita sei zvavari kuita izvozvo handitika akamutuma nenyaya yekuti izvozvo zvikaitika handitika mwana tine muzukuru anochengetwa naambuya handiti anobhadharwa nebhimu handiti saka ibhimu ndo anobhadhara saka ibhimu kana vakanga vachibhadhara ndiwo handitika wanouya kuzonosunga ambuya ava here kana kuti vanonosunga webhimu hedimeni akatuma mupurisa wake izvozvo akauya akanonosunga ambuya wake mupurisa wake akapiwa $5 plus gumbo renyama yembudzi tokuta kuti akanga wasvikira ouraya mupudzi vachiti kudya nemuri akapirwa gumbo akadya tikati isisu tikaudzwa isisi nevabereki vedu nokuti vabereki vedu avakura isisu tisa kutobetsera vabereki vedu pane zvichitiko chese chirikitika tinova zukuru akasiyiwa nasisi wedu wari ikoko umwe wacho tikati hatauri haite sei isisi tisu toita kutoona kuti ndo chichikuitika uko tichitotenda nevabereki vedu asi akasvika kuvasunga akatorera mari izvo gumbo renyama yembudzi nanhasi zvikuti rwadza zvinhu zvozvo kuti seti zvichidaro zvichiitika hatizivi kuti pamba ari kude chiine zvinhu zvedu kumusha kwemoneki kakuti titi kumakana here hedimeni apo ari mwana womukoma futi ndiye ari kuita maitiro akafanana iyaya apo musara pawana haasi hedimeni kutonzi akatogadzikwa kusangu tazozvara akakumhanya sei usiku kana kuti akaona sei kuti uyu ndo muti ukakwaziita achisungita but hakuripa futi pamusoro paizvozvo kenyaya iyoyo pamusoro peloss loss after loss tatoripa tonzi izvozvo tonzira pamusoro paizvozvo tichipedza wakatone tageti kuti wakatoti tichipedza kungopika chiti wachingoti wakangopedza kungopika chiti bata titeki nawo
vakazvitaura izvozvo mashoko ya vakati kana mukatoenda kwamunoenda isisu tinopedzerana nemi vaitaura zvikonzi zvachizvozvo zvikonzi kana mukatobva ikoko kwamabva ikoko tichatouya futi kumba kwenyu kokotora tichitora mombe yekuti machemberi mombe dzavo handiti dzaifudzwa newana handitika dziri kufudzwa newana mombe idzi handitika saka ndofunga wadiki vanhu zviri musikanzi vakaita vakanonokuvhurira kugadheni handitika mumwe nomwe izvozvo akanzi reti abhadhare $30 plus pamusoro pokuti pa $30 ongochibvisa chibhagidhi pamombe yega yega pawanhu 11 zvokutoti vanhu vaivacho 11 mombe vamwe ano 16 vamwe ano 17 vamwe ano 5 mwe nomwe zvichienderana nobhagidhi rako nomombe dzako mangwana anenge atoripo panyaya yachozvishamisi muchembero wacho vanhu vanogara nawo yavo ndivari kutopinda padare ipapo vachimhanda iro vanenge vatoripo vakatolipiswa vakatonzi vakabhadhariswa $25 vakanzi $5 ikudikana vakazonzi vakasvikirwa kumusha kumba kwacho nomupurisa waheadman Chimhanda vachinzi tikuda $5 yacho hatizivi kuti vakawapa here nokuti sisi hatisati wabvunza kuti makawapa here iye zvinoizvika manzwa kazvataurwa nevarume ava. Regai tichienda kwamambo tinonzwa kuti ishe vanotiwo kudini nenhau iyoyi yekuti vanenge vakuramba vachingoripisa vanhu vari kutamburawo zvakare. Regai tinonzwa kuti zvakamira sei. Zvakaita ndezvekuti shuwa mwana uyu akafanira kuzvisungirira. Mwana wavo akafanira kuzvisungirira. Saka mushure monge azvisungirira akabva ngochengetedzwa. Abva chengetedzwa kwapera mwedzi. Zvakazonzi mwana uyu akuhakira pane mwana weupi wamasangana nawo. Ainzi ari kuhakira achiti inini mukandiviga nemari yangu, mukasiya mawardrobe yangu sei, mukasiya mombe dzangu sei, maidi kundiviga nezvinhu izvozvo. Saka torai mari yangu yamakaita sei, yamukandiviga nayo iri mugowa. Zvaingotaurika izvi ndisandazvinzwa. Saka pandikazozvinzwa mumwe wacho anonzi Owen Magara ndiye akauya kuno achiti changamire. Kune mwana ari kunzi ari kuhakira kumba uko. Ari kuti mimi ndinoda kuti tese ndifukunurwe mutore mari yangu yamukandiviga nayo nekuti kwanga pandikafa ndikandatengesa mombe yangu. Saka mari iyo mukandiviga nayo kuti mufukunure mitese mutore mari iyo. Ndikati pachiwanhu chedu iwo unoziva kuti kana zvinhu zvaitika seizvi imimi kuti akahakira ini kuno kwanda kumuona. Saka zvava zvakadii kuti imimi toenda ndokutumbai nemupurisa ombosvika paground pacho oonawo kuhakira kuita munhu uyu sezvo mukuti mukaenda futi kumaprofita achihakira kumaprofita achitaurawo seizvozvo momboenda nemupurisa oona kuti chokwadi here zvekutaurika izvi tisati aita action iyoyo. Owen Magara akabva panapa akati chakamire shuwa tazvinzwa ngano umwe akaunga naye rega tiende. Saka wachibva panapa wachienda musi wakaenda kuguwa ikoko ranga ridhere kufukura guwa racho. Wachisvika kuguwa ikoko ndipo wakati avhaudza umwe wake mukoma akanonzi Ranga kuti changamire watudza kuti zvinhu zvaida kuti mutange tambozvionawo titese tisati takupai go ahead kuti taise fukunurai. Mukoma wacho akati aiwa isatedzere izvozvo nekuti sisu tisi kurwadziwa. Saka rega titoita se titofukunura. Saka ipapo akabva panapa ndikabva ndatuma mupurisa kuti enda woona kuti wachaendera mberi nekufukura here kana kuti wachangotedza zvatataura. Saka mupurisa akabva ati wakangoendera mberi nekufukura nekuti Ranga wachakangoti haina handitedzere izvozvo isu tisi kurwadziwa. Saka rega tifukunure. Saka wakabva wafukunura ndikamubvunza kuti saka wakawana chipa wakafukunura wachida kusecha mhongwe dzacho kuti waone mari kanzi hapana mari yawakawana wangowana calculator chete ndo yawakawana. Saka pawakawana wakabva waita sei wakabva wafushira. Saka ndikabva ndati inini saka hapana hembe dzakazoiswa futi. Hapana hembe dzimwe yanga yasara 1 yainzi yanga iri kuna amai nini wacho ndo ikaiswa imomo. Dzimwe dzadziri mumasaga dzawakazongo pawaisecha pai wachidzisa pai wachibvisa masaga wachidzisecha achitsvaga mari wachizodzisa imomo. Saka hembe yanga iripo yainzi 1 yanga yakasara kuna amai guru wacho kana amai nini. Saka ndabva ipapo pachiwanhu chedu isu guwa tinoti kumakuwa hakufukuru.
ende kumakuwa futi kana ukangoona uri wega iko kumakuwa usina sahwira inenge tori mhosva nekuti kumakuwa kana kwatova kumakuwa hakuchisiri kwenyu. Saka tikabva taendesa nyaya yekwarusambo kuti tinowakomana kuno kwakaita se wakafukunura guwa mushure mungoenda waudza kuti aiwa ngatange tambofamba toona kuti zvinokodzera here kuti zvekutaura munhu kuti ndezvechokwadi here kuti panofanira kufukurwa kana kuti hapafanira kufukurwa. Sezvo pamuka wegawo munhu wenyu mapurisa anga aripo, mambo anga aripo nekuti angazvisungirira. Saka ndikaendesa kwarusambo ndoko yakazotongwa kwarusambo. Yakanzi kudini nawe? Paikatongwa kwarusambo ku Arusambo wakataura wakati zvamaita izvi zvagara hazvitenderwi, munofanira kuripa. Vachiwanhu chedu makuwa hafukuru wakabhadharisa mombe 4 pamunhu. Saka uchiti wati wakabhadharisa mombe 8. Oine wacho 4, ranga wacho 4 futi kuita 8. But pane zvamunozoitawo here mimi seutungamiri kuedza kugadzisa dambudziko racho rawira mhuri? Zviripo. Nekuti kana wachiuya nedambudziko rekuti shuwa panofanira kufukurwa, tafamba titi pamwe chete zvichionekwa zvinokodzera kuti zvifukure zviri kukanganisa mhuri, tinokwanisa kuti ngatifukure toshedza mapurisa zvakubva mudare tawirirana kuti ndozvatinofanira kuti tiite tiri pamwe chete. Right, tichibva panhau mbiri idzi tingati hedu tichitarisa dunhu renyu rino reChimhanda, ndedzipi mhosva dziri kunyanya kuuya kumatare kwenyu? Pari zvino mhosva dziri kuuya kumatare kwedu kune dzekurambana kwevanhu dziriko, kubatana zvikomba, bata mukadzi wake nechikomba dziriko. Kouya dzimwewo dzekuti dzechimina, dzekuti hanzvadzi nehanzvadzi waita bonde wese pachiwanhu chedu isatendere tochiti chimina, munofanira kubhadhara futi kwamambo kana maita chimina ichocho. Saka dzimwe dzenyaya dziri kuita dziri kuuya futi kumatare edu idzodzo. Dzitori hanzvadzi dzemudumbu mumwe chete? Dzinogona kuti hanzvadzi yekwamai kana kuti dzekwabamunini. But hazvambowanika here zvokuti vakasiyirana kana vatedzana kana mudumbu rimwe chete kuti panowanikwa pachibuda nhau dzakadaro? Isi kudari kwedu asati asangana nayo, kuti hanzvadzi nehanzvadzi dzokusiyirana asati asangana nayo. Aiwa, tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Muri Zimbabwe ndofunga ndiyo nhau yamanga muchinzwa ichitaurwa. Ndofunga manzwa kanhau yemukomana akazvisungirira. Zvinorwadza kushayikirwa nemudikanwi. Uyezve dzimwe dzenguva semanzwiro amaita munhau iyi, vabereki vari kuratidza kushungurudzika kuti honai ndatori kurwa community service, honai ndini ndakafirwa, honai panoda kuripwa. Zvakandiomera, hatichazive kuti toita sei. Zvinowanika izvozvo mukurarama, asi ndinoona sekuti chikuru kana tichinge tapinda munyaya dzakaita saidzodzi, zvinodawo zvakare kubvunza utungamiri kuti zvinhu zvofambiswa sei kuitira mangwana. Kana utungamiri hwoko kuti famba naapa, iwo wofamba naipapo, mangwana vozoti aiwa wakanganisa imhosva yani. Pakadai so manje zvinozooma manje kuti vanhu vachizonyatsoziva kuti divi rine mhosva nderipi. Naizvozvo unopedzisira waakuruza. Munotondera zvakare paya pakafira mapostori mumvura, iyo nzvimbo ino yatiri zvakare kuna mazoe uko. Munotondera zvakare taakumisa vanhu vakuti iye madzibaba ngatingomuuraya akaurayisa hama dzedu, tikazoti aiwa hazvinzwaro. Mukadaro maakutora mutemo mouisa mumaoko menyu, unozongoramba uchiruza. Hama yako yafa, iwewe waane ngozi waponda, iwewe waakuvharirwa zvakare mujeri, unenge maakushungurudza kamhuri dzamunenge masiya kumba. Naizvozvo ndozvimwe zvezvidzidzo zvatingade kuti vanhu vaitewo vachiziva. Hatisi kuti madzishe anogona basa rawo, kwete. Ipapo musatipinze, isusu hatizive kutonga kana kuti mhosva dzinotongwa sei, dzinobva nekupi dzichienda sei. Aiwa, izvozvo hatizvizive. Asi kupanana kamazano kuti kana iwo madzishe achikoniwa kutonga, asi imi migaraiwo maita zvinhu zviri mugwara. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muri Zimbabwe anga ari mafaro angu kunge tichitandara tese mune chino chirongwa. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvatiramba tichikuunzirai. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends.
friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.